aiwa tichida kutendai zvakare nokuramba kwamuri kuita muinesu pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint. Aiwa nhasi ndakagara pakati pevasharukwa panhau dzechitendero chechikristu. Kuruboshwe kwangu ndakagara na Prophet T Madungwe. Prophet, aiwa tinokugamuchirai zvakare. Aiwa tinotenda nokutunza kuchirongwa. Tinotenda. Kurudyi rwangu ndakagara na Bishop Kevin Nyamakanga. Bishop Kevin, aiwa tinokugamuchirai muno mwari. Tinogamuchirika. Tinotenda. Apo pazuva ranhasi patinoda kuti tinge tiri tinokurukura zvakanyanya nevarume vaviri ava. Tichida kuti timbobatsiranawo nehama kunze uko. Timbobatsirana nehama. Vazhinji vangabvunze kana kuti kufunga kuti zviri kuda kuitika. Aiwa, the main reason this program yanhasi ndeyekuti tinge tiri tinobatsirika isusu ini nemi. Aiwa, vanhu vaMwari, nhasi toda kuti timbovhurirana magwaro. Zvikuru sei kunge tiri tinokurukura pamusoro pecalling dzenyu. I understand kuti mune kudanwa kwakasiyana. Prophet, mune kwenyuwo kudanwa kwamakaitwa naMwari kunodaro kuri kwakasiyana nekwa Bishop Kevin Nyamakanga. Prophet, mungada kutipawo chidimbu pakudanwa kwenyu, kuti makadanwa sei uye pano panyika makadanwa kuti muzova ani mustructure yechitendero. Alright, ndinonzi Prophet T Madungwe, the Velani commander and the founder of Remnant Desire for All Nations ministry based in Harare. This is how Prophet Madungwe was called. At the age of 4 years, I joined the Valley Army. Then I grew up preaching. Then 2010, I was confirmed to be the prophet. Then 2013, I was ordained to take the office of the prophet. Then after that, vanazopiwa matitles akati one day vanai the army commander, vanai the world president, vanani tichienda takadaro. But there is a question yamati tichinoona. Alright, tichazozvitaura mukati. Alright. Bishop, mbunzo uchidzoka zvakare kwamuri. Kune vasingakuzivei, mungada kungotizivisawo kuti makadanwawo sei kuti nhasi muzova bishop. Ini ndinoitwa Kevin Nyamakanga. Ndo ndine mazita akawanda zvangu. Kevin Stephen Tafanzwa Nyamakanga. Ndakadanwa mugore ra2004. Ndiri kuchitumwiza. Mwari vakandidana kuti ndishumire evangeli nekuzivisa vanhu kudzoka kwaKristu Jesu. Mwari vakashumira nenzira dzakasiyana-siyana. Vamwe vaishumira kwandiri muzviroto, vamwe vachishumira kwandiri muzviratidzo panguva yandinenge ndaenda kunonyengetera kumakomo. In short. Alright. Prophet, nchida kudzoka kwamuri panyaya yekudanwa. Pane anonzi fivefold ministries. Mungada kuti tsanangurirawo here kuti chii chinombonzi fivefold ministries according to the Bible? Alright, chinonzi fivefold ministry, Mr. Presenter, ndezvokuti kuOld Testament ndiko aishanda yainzi ma5 mafeast. Aishanda the feast of tabernacle nemafeast of first fruits ari 5 akadaro. Nanoverenga vana Leviticus ndokune mafeast ndoko akanyanya kunyorwa. Feast acho ari 5 adidika. Okay. Ndo vatafamba, then ari 5 kudaro vaibatsira Israel. Then a prophet and a king vanga vari kuside kwavo akadaro maoffices. Saka angari otomboti angari 7 but 5 angari 5 akabatanidziwa. But achifamba po ozouya kuNew Testament ndobazoti the body of Christ kuNew Testament ndobva yachinjwa. It was restructured adidika. Ndobva yachichinja mafeast aya ndobva achirepresentwa. They were now replaced by the fivefold ministry. Saka tikuti old ndekuti Old Testament. Saka New Testament tava neyedu isusu yakareplace ma5 mafeast yaidika. Saka tava neapostle, prophet, then evangelist, pastor and teacher adidika. Saka mamwe machurches tinonzwa like papa aimo Bible andidika, aimo both nemafeast chete yaidika. Bishop zvinongova pastor andidika. Saka munhu anoshandisa chete kuti bishop ari futi mu5 ministry, but like pop azvino Bible because hapana because tine 5 chete yakunzi. Saka ndo akareplace Old Testament ndo inonzi 5 old andidika. Then tine atinoti ministerial gifts, 9 gifts of the Holy Spirit andidika. But the book of Corinthians andidika pana na 12
ne13 kavanonzi yeprofesi saka munhu akaprofita zviri kuti uprofita ukahila zviri kuti uri mufundisi inonzi 9 gifts of the Holy Spirit yakauya kuNew Testament saka ayo 5 yakangoreplace yekuOld Testament ndo yatava nayo prophets mapapa saka the prophetic yakadzoka prophet ayo kuOld Testament ndo yakazocombine dzimwe 4 ndokupanga saka prophetic ndo yairana neOld Testament yega vane the key anditika the spiritual part anditika a priest wanga ari prophet zvake anditika but the priesthood yakazobviswa because the last priesthood is Jesus Christ saka it's not so prophet ndo ngazibata nzima apostles nechi saka first rank it's apostle followed by a prophet order yawo evangelist achuya pastor achuya teacher achuya pazasi. Alright, tiri papo prophet kuroti mimi rank yenyu mu pa 5-fold ndechi2 right, the second rank. Alright, pama ranks tingati tinofanira pachanza zvinhu 2 apostle is above kuna a prophet anditika then tune tinozoti age okay the inonzi the seniority nekuti mukuru ndiyani okay vanokuti age kuroti akatanga kupinda pabasa akatanga kupinda basa nditika saka vanoti a pastor ava ne 40 years ndiri evangelist kana kuti ndiri a prophet nditika he is my senior is above me panobviswa title yedu kuti apostle because he is a senior pakuti time yafamba nayo naMwari yareba anditika then pakadaro manje pama callings acho futi tine vamwe vanhu they are more than that okay like John the Baptist he was a preparer saka angatobuda muofisi kuva prophet he was more than tinoona vakadaro they were more than even Paul was more than macallings yayo but vanenge vari macallings yayo ari 5 a prophet apostle like Paul was above the apostolicship even John the Baptist was above the prophetic. That's why God says that the preparer of Jesus Christ, because Akuna God said that the preparer of Jesus Christ are in office of a prophet. All right. Bishop, and chida kuyo kwa muri pai kunzwisa kwenyu panyaya ye 5-fold ministry and imimi penyu pa 5-fold ndepapi. All right. That's a very good question. But actually manje angosini maenda kudeya. All right, ndidzore mashuri. I want to agree with Prophet Madungwe. Okay. Whatever zvavataura zvese I concur with him. Because chandinotenda ndechekuti when you are discussing it's not a debate. We are here to learn. I learn in part and you learn also in part and you learn in part. But kune kwatoti it's okay. Because tikapasiya tinogona kutadza kupindirana. Saka kuti kwatinozoenda kumberi kwesoko. Okay. Tinenge takuenderana. I have a question for Prophet Madungwe. He's my brother naye. A question andinayo ndavataura matitles awo but ndabata heavenly commander. Pavatsanangura zvekuti ndiri muprofita, the New Testament, the 5-fold ministries, kuti vana papa, vana popo, it is very true. They are not found in the 5-fold ministry. And the 5-fold ministry have got 5 ministries: the apostle, the prophet, the evangelist, the teacher, and the pastor, which is very correct. I agree with him. But my question now, vanditsanangurire munhu waMwari about his title as the heavenly commander. Okay. Yeah, ndokuti tigone kunyatso kuzopfurira kumberi. All right, let me explain kuti matitles akamira sei. Tine 5-fold ministry yakataura nditika which is a prophet nditika ndopandi. Mukanza prophet vati ndichishedzwa ndakatanga kupiwa the prophetic nditika ndapiwa a prophet. Ndava netaituka yangu nditika I am a prophet. Skamvira person ndotanga nditi I am prophet Madungwe. Ndozochitanga ngo matitles ava nditi matitles ava like Jesus Christ akewo personal because munhu une zvako nditi he was Jesus Christ nditika achipedze ndobva achipiwa matitles ake ekumubheka kuti aite basa rake nditika aizonzi the bright morning star, all right, aizonzi the lion of Judah nekuti aibva kuJudha nditika saka ayo anenge kunzi personal ako
ayo ndeya wapinda mu5 odd minutes ndeye munhu wese kanditika but zvokuzoti wazopiwa yesu vamwe gona kusapiwa and I do not argue with them kuti munhu anongonzi prophet Can I interject? but alright yeah, you can Okay, mutsanangura but pandiri kunyatso kudai nini the heavenly commander kuti do you have we have the Bible, can you open the Bible to us and with the scriptural evidence kuti this title has been bestowed upon you. Alright. And also what gives you or what gave you or what should I say, what gives you the access for you to enter into the realm of the spirit without a corresponding power? You understand? That's the question I'm asking you. Alright. Because kwatira kuzoenda kweso zvinotibatsira kuti tive nehwaro. Alright, but I think I am explaining very clearly. But that Jesus Christ was Christ. I mean, I'm a prophet, but 5 old ministry. Then also chipiwo zvinonzi mapesina ako macallings ari kubheka ari kukupa kuti basa rako rauri kuita sezoita serangu rechiprofita nditika rekuti heavenly army commander nditika ndichiita kuti calling yangu yechiprofita isimbe. Then let us go to the Bible anditika azviroti zvese zviri kuitika even nhasi kwanovhura unoona maprofits vese varipo nhasi anditika makanyorwa kuti apa pakanzi heavenly army commander zvakatonyorwa nditika pakanyorwa a prophet, I'm a prophet andika ndobva ndazosimbiswa nezvizvo even zvakaitwa naJesu zvese. So unonzwa munhu achibvunza kuti Madungwe akanyorwa papi muBible nditika. No, I'm not asking Madungwe. But let me wait a minute. Let me come back for Then Jesu wacho anditika John akafamba naJesu zvakaitwa naJesu azvina kunyorwa zvese takanyorwa the few anditika saka the manual inonyorwa the few anditika saka ndataura ngati a prophet ndakaita a prophet ndobva ndachipiwa mamwe macallings am ekubhifa saka ufaona pakanzi the heavenly army command unongona pakangonzi the lord of hosts kuti heavenly army irimo muBible nditika but isiri connected to Madungwe ndinda kuchizokuudza manje sezvaita Moses ndakaona gonzi richipfuta ndiyakuchikuudza nditika zvinyorwa naMoses. Yeah, but ipapo tiri ipapo prophet I think panoda kuti tipajekese zvakare kuti how do you operate kana mapinda muoffice ya heavenly army commander. Alright, prophet lives both earth and heaven. Indorarama mudenga nepanyika, ndorarama panyama zvese nepamweya. Alright, kureva kuti saka the heavenly army commander kungoenda kudenga. Saka the heavenly army commander kureva kuti part spiritual part nditi ndoenda ichioperate as the heavenly army commander. Then physical ndakobva roto zvepanyama nditika ya ukandiona ndiri mugarden ndichitosakura sakuroka nditalend Madungwe zvewa Moses vakarejiswa kumakombe kakunzi talend Madungwe ndiri saka izvozvo zvazvemweya the heavenly army commander the spirit man yangu ndo yandiri kutaura kuti ndo inoita maduties ayo panonzi naPaul we do not wrestle against flesh and blood nditika we do not wrestle against flesh and blood but by the principalities. So munhu wese anofighta but how do you fight? Indo pandakazowedzera ndachinzi heavy ena anotanga ndi heavy lamb command ndakatokwira nemarings. Okay, ndakatokwira nemarings kusvika ndazosvika ipapo ndaitwa trusted by God himself. I know munhu kana asiri in that situation cannot understand kuti zvakabva papi zvikaenda papi because it's not a calling because calling yemunhu inodzidziswa nemunhu wangu saka even if I explain to you kuti zvinofamba semucalling yangu you never understand because ndindakaona kwenzi richipfuta saMoses so I understand my calling. Angosenti. Yes sir. Indira kubvunza. Abvunza zvei My question is what gives you an access to enter into the realm of the spirit without a corresponding power? That's my question. Alright. Check tanga alright. Mati without the corresponding power. Yeah. Power already ndinaro because ukaona munhu chitopinda zvano mu state house aupinde kana usina that power. Kuti upinde kuti you have the access wakatopiwa the permission. So ndakatobvunza kudhara kutopinda kuventure. Saka mukati without the possibility zvitaura kuti anditori I have the right nditi already ndakatopiwa nditi but chakati it is a favor and grace. Nyasha. Okay. Kana munhu wakuchuza kunonzi naMwari ndinochuza wandada nditika nditika sezvakaita Mary among all those Jesu achitaura imwe verse Jesu nditika unoverenga Matthew Mark chichi nditika Jesu achitaura nezve a widow ya Elisha nditika kunonzi there were many widows nditika but Elijah the prophet akachuza one widow among all the widows nditika sika pani nyasha dzimwe zoti kana nyasha dzako locate when grace locate you nditika sezvakaita Mary he was chosen among all the girls kuti iwewe chimbo tibarira mwanakomana nditika so it's only grace
and I cannot boast. Even Paul note, I cannot boast. He was the greatest apostle. All right. I cannot boast. So it's just grace nyasha Okay, udzakangoloketo Muhammad. Reason ndibvunze. Okay. Apa mapanzwisisa. Toda boss toda kuti tifambira. Zvazvinoita majika. Chogona kuti ende kumberi. Boss mwembunza nichabvunza. Inenge chitange iri kumberi but ichida kuadressa zviri kumashure. I remember you saying kuti makaenda kudenga. Yes, it is more than 100% true that the men of God entered heaven. Okay. So you can. Where is heaven? Right. Heaven, heaven is not in the blue sky, you see. Okay. Heaven, and it is above the blue sky. Where is heaven? Right, above. Above and everywhere. Right. Okay. Right, that above and everywhere. It's above. Okay. But I pay it above. No pay it everywhere. When you went to heaven, did you see God? Yes, Marwano. Okay, can you describe to the audience? All right. I think this interview one no. Okay, wait a minute. All right. Regeza msana mataura. Achiti muri kuona munhu kaenda ku family munhu akaenda ku Europe akaenda ku Canada. Mu family medu. Munhu uenda kana ku Ukraine. Munhu uenda ku Ukraine kuitwa hondo. Atina mbobvira chakaita se takaenda ku Ukraine. All right. Tine tichingonzwa. Hambazo. Koita my brother Madungwe aenda ku Ukraine. Achidzoka kubva ku Ukraine. Isusu tinonyarara. Ochituudza. All right, let's be honest. Sezvo ndakaita upa ndakamboenda kuDubai. Sezvo makaita. Ndakauya ndikagara pasi ndikavatsanangurira. Saka the reason why I'm asking because totizive kuti the audience they need to know because hakuna akamboenda kudenga. So when somebody wakes up in the morning and say I was talking to God, I was dining with God, takachigocha chita. Ndidzo nyasha dzatatowana so totoshandisa mukana. Let me explain. Yeah. When I enter heaven, yes, it's rare to get such people who have such grace. It's rare. Yeah. But I was the first person to enter heaven. Prophet William Marion Branham, the American, visited heaven. Even our Bible, if you read 1 Corinthians chapter 12, I was second. I was caught in the third heaven 14 years ago. Read your Bible correctly. Paul was reporting his experience in heaven. I was caught in heaven. Yes, of course, I know what I want. And description of God. And Lord, I could describe a little bit. Okay. Because it's my access. Ndina gaitwa nyasha zuri ndingaenda njakutsana zvani mukaenda kuDubai mwemzi sikana zora mamene mukatsa mutaura zvamuri kugadzira ndinotaura zvandiri kudzoka zvandinoda kushiya zvandakadzindishenya nditi po achitaura kuti ndakaona nezvimwe zvisingabvumidzwi tine zvimwe zvatisinga zvokuti atibvumidzwi kana even to utter to the world because one you cannot contain it and the second it's for the secret of this heaven and zvinobvumidzwa munhu akaitirwa nyasha nditi so that description tongodzoka into the Bible tongopewa some of my features mashoma nditi let us create a man on our own image. Adam was a human being, so God and body say chokutanga nditi vane body say yedu iyo. Yes, but the difference now nenyama kanoti all right inyama but the difference yavo ndikuti Adam pakazotadza akabviswa body the spiritual body nobaiso kusinful body yedu saka tasiyana but zvakada kufanana because sinful body inonzi fake body. Okay. So fake ni original zvakasiyana but zvakafanana. So zvakasiyana zvibari zvakafanana nditika the body. So God uses the body. That's why I'm pana Genesis. So that this is just go to the back Genesis chapter 18 nditika. 3 visitors came nditika. But one just not to the Bible vana vari kuzwisisa. Unozona kuti hakuna munhu anda kudenga but Paul akaripota nika 2 Corinthians chapter 12 I was caught in heaven nditika Paul achitoripota. Sikonzo why Madungwe aende why God is not the selector of people nditika. But Genesis chapter 18 panonzi 3 visitors and vanonzi men with chain nditika vavane chain vakasviba nditika. Then pazasomba pazonzi vakunzi vatumwa nditika. Sikatumwa kuti mabodies acho akatofanana sika kangonzi men vakangoronzonzi vatumwa because dai vavasiri vanhu
vangadai vakanzi angels vakatonzi men pekutanga nebhaibheri handiti pazasi vazonzi 2 maangels ndo akaita then one day kazosara achibvunza abraham kuti kukaita 50 andiparadzi sodom handiti it was god saka the same body yakafana but the difference is the glory handiti so when god is on earth he reduces sezvakaita jesus christ handiti he was god on earth he reduces the glory so zvinodependa nepavari the glory handiti in heaven you cannot see him because the glory inenge iri too much but vachita vachidzika the glory inenge ichireduce ndichakupai mukana wekuti mubvunze right ini ndakubvunzai mubvunzo muchiri kurangarira wandakubvunzai you can come again right ndichibvunza nyaya yekuti imimi pa5-fold ministries okay bishop sekutaura kwavaita ndosaka ndati zvavataura vamadungu is very correct. In the 5-fold ministry, bishop means the pastor overseer. Okay. Yes, in the 5-fold ministry. And in the 5-fold ministry, we have got 5 ministries. Okay. The apostle, the prophet, the evangelist, the teacher, and the pastor. These are the ministries that are built the 5-fold ministry. Okay. My titles which are not in the 5-fold ministries, which are many made titles or many invented titles. A good example, what Madungwe, Papa is not in the 5-fold ministry. Pope is not in the 5-fold ministry. We've got an Omega, and a major seer, major what. Those are titles. But as we speaking of the 5-fold ministry, those are the 5-fold ministry that we have. Okay. Yes. So kuroti mimi penyu ndepa mapastors. Yeah, exactly. Ndo penyu. All right. Bishop, last time you pointed mukati example mukacheka pa interview yatakaita last time. Makati example yema false prophets. Muno mZimbabwe tina vanonzi prophet T Madungwe. He is a good example of ma false prophets. Nasi tinawo mungadere kuvatsanangurira kuti false prophet wavo uri papi and ivo vokutsanangurira iwo kuti zoni zvinofamba sei. I think you are comfortable with it. Nekuti chinhu I'm sure kuti munosangana nacho every day. Yeah, this is not the first time unzwa such insults. Okay. So to me, I'm used to it. Okay. Since nchitanga cooperate. All right. Ndinosangana neresistance. Regeva mbotaura kuti ndepapi pa. The first thing, my apologies. I did not mean to insult you. And it's not an insult. Okay. But when I'm able to identify black from red or green from blue, when I say this is red and this is green, it's not an insult. Understand? Okay. Why did I brought the idea Yekuti is false? When I say it's false, it doesn't mean that we are enemies. Okay. You understand? I want to clear that. Doesn't mean that he's my brother. But panepatadzika, pakatadzika. Okay, a good example. Probably you explain to me so that I can understand better. Kuti pavati vakaenda kudenga vakandogocha. All right. Ipapo papatsanangura. Prophet vati zoni patambotaura nawo vati vanhu ndo vanozoti ndakati but prophet they will convert the incident yaitika, the spiritual matter into a physical matter. So the Lord appeared and then we sacrificed. To like say Old Testament. That's where I want to come. But the social media, but still I have a question. Okay. And the Lord, you said, can you come again? Can you come again? Sacrifice. God or the Lord, I mean whatsoever. Okay, God, Lord, whatever. What were you sacrificing? All right. Or what was God sacrificing? All right. And was there any need of sacrifices? Or is there any need of sacrifices in this testament or in this season? If you can explain there, probably not into going to. All right, let me explain that scenario. Old Testament,
vanhu vaita masacrifices paingotorwa nyama yegwai. Why paitorwa yegwai? Jesus Christ the lamb. I know. He is the lamb anditika. So your peace anditika, that was their prayer. But yaimixwa In Old Testament. Yes, yaimixwa nezvimwe aroma kuti smell good anditi ma incense anditika. Yeah. Then New Testament prayer inofanira kumixwa futi zvinhu nezvima incense kuti ive acceptable to God. When you talk of incense, are you now talking of physical incense? Not physical. Explain. Prayer, all right. Kana chiti prayer anditika. Man faith quote of the Bible. Okay. Kuti no weapon formed against thee anditika. So ndozvatakurwa. Sezvaingoitwa sacrifice anditika. Saka that was New Testament ichizouya. Prayer ndobva yachireplace sacrifice anditika. Okay. But tine other guys, prayer yaka replace a yes anditika, sacrifice anditika. Okay. Prayer anditika. But tine other guys like vakatenga kutunamata Old Testament like Prophet Daniel anditika, like vana Jonah, they prayed vari muhove mukati in the bell anditika. Saka tombosvika that time anditika. Saka when the Lord appeared to the prophet anditika, prophet Madungwe anditika, the incident was not for New Testament only anditika. Okay. Because that day, before the Lord appeared, vachiva visible, sezvakaita kuna Abraham, Genesis chapter 18, the Lord, before he appeared to the prophet, the angelic came, we symbolized to all the covenants as, takaita zvese, prayer, takaita, sacrifice. Can you go to Hebrews chapter 1? All right, you can. Okay, Hebrews chapter 1. You can read. Okay. Because my brother, my question, when you say takaita ma sacrifice, takagocha, when okay, you said no, you said takagocha. I didn't like it. You see, takagocha, but didn't sacrifice. Okay. You see, and even the media, and we sacrifice, but takagocha. The media reports received about me, and the people they hate me. No, there is nothing wrong. Drungopa just as example. Those you know so, but I don't. So when you were sacrificing with God, God, you went to heaven or God came down? Right. Where did you meet with God so that you made this sacrifice? And when you were sacrificing, what were you burning? Were my incense or it was the lamb? Let me say, my incident I just want to be specific. Especially this one. Mabvunza zvinhu zvakawanda ipapo andika kuti zvakaitika kupi zvakati tine maincident akawanda kuti pana back from heaven ende dzakawanda unofanira kuti back from heaven which one yacho anditika because amaseries anditika zvana God's visit dzakawandisa anditika saka iyi yanga iri pachi pana back from heaven andisei zvava neiyo yekuti Mwari vakaipa sacrifice that was God, the first God's visit ya prophet Madungwe achenyorwa naMwari. That was the first one anditika, but dzakutopfuura more than it's now unaccountable anditika. Saka dzakaitika in a special prayer room. Ndiko answer mabvunza yacho yese, then I'm now answering zvakaitika kupi ndipi ndavakutsanangura kuti no zvakamira so ma God's visit yacho akawandisa sikamuzofa zati ipi yacho because apa tasanisa God's visit back from heaven dzakawandisa anditika. Saka first God's visit ndo yakauya iyoyo tika sacrifice anditika tikangondi because of it's now New Testament just bring anything chiri meat anditika, then at the special private prayer. All right, that's where that's where I am now. You said bring anything special. Meat. Pounds anything meat. Not special. Pounds anything meat. Yeah, okay. Anything meat. Physical meat. Yes. So the not Old Testament. Okay. But it was a meat change. All right. Ndovamainda nenyama. Was it sacrifice? Sacrifice. Yes. Inongopiswa. Inongopiswa. Let us see Hebrews chapter 1. Chapter 1 verse number 1. Bhaibheri rinogona kuzonetsa kuverenga regai munatsoriverenga inini pamuri kuda kuti muti point iri hai nini sekuona kwenyu vatariri panapa aiwa tiri paHard Talk with Uncle Saint patiri kukurukura naProphet T Madungwe also naBishop Kelvin Nyamakanga. Aiwa Bishop vanaro vhesi ravari kuda kumbotivhurira kuti tinge tiri tinokwanisa kunzwisisa nyaya iri panapa. Over to you, say. Hebrews chapter 1 verse 1. Now the Bible says, God who at sundry times and in divers manners spake in time past unto the fathers
by the prophets. Yes, in these last days, spoken to us by his son, capital letter S, whom he has appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. My question, supervisor, when God came and visited you, vakauya vari in the image of Christ or of the Holy Spirit or of God the Father? Can you explain to me? Right, God the Father. Okay, you can explain more. And I'm talking in the form of God the Father, not the God the Why Son. Why would God the Father visit you? Because if the Father visits you, then he is against his word that is opened there. Because in these days, okay, the cardinal sin that the people of the Old Testament committed was the rejection of the Son, of the Father. Because the Father used to visit people in the Old Testament. Okay. Even in New Testament. Wait a minute. Even in New Testament. Okay, it's okay. Then the cardinal sin that the people of the New Testament are even, or the people of Jesus, Jesus committed was the rejection of the Son. And the cardinal sin that the people of this testament are committing is the rejection not of the Son and not of the Father, but of the Spirit. So any visitation that is taking place in the realm, in the eighth realm, wait, let me explain to you. Mwari baba vaishanyira vanhu mu Old Testament. Chinzi Mwari vaonekwa vari pana Samuel. Mwari vari pana nhingi. New Testament Mwari incarnation mambo itsanangura. Ndobva Jesu auya. Vari Mwari mataura 100% God. Vakarejiswa glory. Ndizvozvo. Inotaura kuna Ephesians kuti kunyange akanga ari Mwari, haana kutora umwari sechinhu chaibatika. But wakazvininipisa kusvika parufu rwemuchinjikwa, but iye achinzi ari ndimwari. Vakamurovera pamuchinjikwa. Dispensation yakaita sei? Iye akuenda akati handikusiyeyi muri mega, but ndakurova pasi. But ndichakukumbirirai kuna mudhara kuti akutumirei another, hapana kunzi kansela, another. Meaning kuti sekuti uye anga ari kansela, but akuenda, but he's going to send another counsel. That's why muchinzwa muchechi paya tichiti vanhu vanoimba mamasongo ekuti buruka uya mweya mutsvene, uya mweya mutsvene, vanenge vakarasika. Ndava mweya mutsvene he's there. Akatouya 2023 years ago. Let me answer the question. Alright, ndakwenza mberi. Alright, I like if I'm at all. Old Testament, God the Father. Yes. That is the season. Ana chinzi masizini. God the Father, Old Testament ndimno pedza nditika. Christ ndo vangopinda ka small part kake nditika. The season of Christ ndo vakabviswa. Ndo vakapinda the Holy Spirit ira nditika. Ndo yatiri nditika. Anenge achinzi ndo the major season iripo. Okay. Anditika, alright, ngatidzokere kuma parables. Ingwa ichando ino, but azvire kuti chando chinokuwazwa rese. Pozi yakanzi ndonguva yacho nditika. Chando chinorova. Masikati kunotopisa mutopisa majuice futa nditika. Tobva tati aiwa iwe sei kupisa wauya iri nguva yechando. No, but tiri museason yechi. Tiri kuti tiri museason yeHoly Spirit hapana munamboramba. But azvire God the Father vakwanisa kushanda museason yeyi yanditika. Even Old Testament anditika Jesu asati auya nditika. Panonzi vana Mesheki vari mumoto nditika. Panonzi pakarikwa the fourth man. Nditika panzi ndiani son of man, but anga asati atozvarwa, but anga akutooperator futi ku Old Testament achitoonekwa mumoto nditika. But asati atozvarwa kuti auya panyika. Haisi season yake Jesu kuti but anga atovako iye futi zvanditika. Saka azvinokwanisa zvokutaura vhesi yandika. Yes, he is speaking to us through the Holy Spirit. Ingwa yeHoly dispensation. Holy Spirit futi ndiye Mwari wa. Saka kuti even Holy Spirit wacho ndi Mwari, saka even Mwari wacho anoshanya because Holy Spirit ndi Mwari futi, saka hapana pekuti tinga separate. Saka even Mwari wacho kashanya even ndiro chinhu wani, saka zvakufanana weather. Saka hapana zvokuti panangota zvokuti zuva nei chinhu zviri kushandidzana zvese nditika zuva nemwedzi. Pane pekuti even mwedzi unogona kuti zuva ratovako mwedzi unenge uri pakati pedu, but isiri nguva imwedzi. Saka Mwari can visit anytime, even dispensation yeHoly Spirit, but zvine nguva yekuti Old Testament God the Father ndiye anyatsoshanya nditika. Vatapinda vazoshanya through the Son, vatachipinda mudispensation yeHoly Spirit. Holy Spirit haoneki,
that's why even akauya pana access tongues of fire achikazodizvi haoneki zviri visible nditi saka mavisible ndeapi acho God the Father God the Son ndo anooneka even dispensation yatiri. Alright. Amen Bishop mapanzisise kuti zvoni pavatsanangura ini pandabata pekuti dispensation the dispensation Holy Spirit is agreeing, but he's saying nothing can stop God to appear to anyone if he so decides. All right, but so he's saying his visitation, according to Prophet Madungwe, he's saying the visitation that was done kurumu yavakasangana namwari vakaita masacrifice, it was a divine appointed visitation yakaitwa for personal profit. Not kuti tabvisa the system. Ipapo tingati you see these things pazinoti viringe ndepekuti at times muna sezvavari kutaura unogona kunge uri limited. Okay. Hambanzwisa because zvinhu zvavanenge achiconfirma ivo kuti inini ndakatoizviita but however do you know kuti the sovereign kingdom in a ranking and order and protocols. Okay, let me give a good example. Our His Excellency the President ED, he can go wherever he wants. He can even come here and speak to you. He can go to any hospital. I'm going to say, but pane protocol, ranking and order. Kuti the president cannot go down. Kune vanhu vaakapa assignments. Kune vanhu vaakapa basa. It is vanhu vaakapa basa who go up, not him coming down. Aine vanhu vakaita assign into those offices. Haangagoni kungozonzi president idi vasvika pachipatara vakadzinga vanhu basa. Do you understand what I'm saying? Vatosvika pachipatara vakapromota vanhu. Kana vasvika pachikuru vakapromota vanhu. Hazviite zvakadaro. Vanhu vasikadi vachipromota. Vakadi vanhu vachive ari mazvaki. But pane protocols, pane ranking. Yekuti if he wants to, when God he wants to reach, okay, I want to give you a good example. Because God havagoni kuva ne-access in the earth realm. Pasina munhu. That's what the Bible says. Earth and the earth was given to man to have dominion on earth. Mwari kana vachida kutopinda muno munyika vanotanga vatotaurirana nemunhu kuti ndoda kupinda. I'll give you a good example. When Jesu ada kuzvarwa, Mwari vada kuuya muno muearth realm kuti Jesu azofira vanhu zvivi vazoita. Mwari vakatopinda muna Mary. Havaigona it was possible. Mwari ungonzoti Jesu vaonekwa vari kugomo rekwakati varitori Mwari vari kutofira vanhu zvivi zvavo. Zvaitogona, it was possible. But God, he wanted transit kuti vapinde muearth realm, and he had to go through the womb of a woman so that he can reach out to man. Saka pane ranking and order. Even demons, any zvinoitwa nemweya tsvina in the earth realm, it means vanhu tisinenge tapa mweya tsvina access. Demons, they do not have access to the earth realm. God does not have access to the earth realm unless permitted by man. All right, but I like the way he's speaking, unless he's allowed. That's why it was a special Mary and God. They agreed with Mary. Even this, like this one. You agreed. We agreed with it. That's why even that first God's visit yet Tanga to Marashina prophet. Yakato announce even it was being planned. Pachitenderwa na prophet because God works in munhu wavada panyika ndidika. So vantu tenderwa nemunhu ndidika. Even pakazoparadza Sodom. Anongosvikira muSodom vakasvikira pamba paAbraham. Pakazomuropafadza next time wani mwana chichi kuti vazokwanisa kuparadza iwo maangelika. Vanongosvika chimoparadza nemoto kuSodom ndidika. Vakasvikira pamba pemunhu. Ndobva vabvunza Abraham kuti kokaita 50 ndoparadzira. Abraham abva pa signature kuti go and destroy. Ndidika. Zvotore kuti panyika apa azviti kuti Mwari oparate pasina munhu nditi Mwari even kuti vaoparate mamessages ati asvika vantoda munhu wenyama zvase tiri kuvafundisa nditi saka ndozvo that's the Lord vakaita that incident in a prophet ndozendoti God has rejected the word sezvakaita bozi matadza kubva ipapo since 2016 kasa 2019 patiri madisasters ega
Okay. Andika vana COVID vana Ukraine chinhu wanjinje ndika saka zvakatanga zvataurwa naprofit kuti God has rejected you mukati Prophet Madungwe anopenga 2016 and message yakatana kuti when the Lord comes said I've rejected the earth because manditadzira ndika saka vanotoda munhu Mwari kuti ma messages saka pakatenderwa nana Mary nemutakatenderana kuti kaita zvatakaita svika pakasvika naso Prophet ndichida ipapo futi kuti mungo confirma kuti last time makambotaura mukati imimi your word neBible same mukatongotaura imimi vanogona kutoitora Bishop Kelvin vakatoenda neshoko renyu ramataura imimi vakatonoriparidza nekuti inenge yatova vhesi. Alright, regai nditi I am the humble person because I am the least. As John the Baptist was the least that prepared. Yeah. And it so Paul, Apostle Paul, our great prophet, the chief apostle, anozviti pakaita mutumwa kana kuti mufundisi asiri kuwirirana nezvatiri kuparidza izvi. Noti Peter akambotaura mashoko akadaro. Peter aikwanisa because he was not in that shoes. Sezvinonzi naJohn the Baptist uyo ari kuyaga I cannot enter his sandals. Only angari in that office ndiyakati even mutumwa akabva kudenga even kana any preachers asinaita in line with me anabva kuna Mwari apedza kudara nditi munhu yaraiza panenge akatsika ndikasaka kuti Paul was the Bible of that time but that even mutumwa abva kudenga kana kasara zvandataura inini nditi anabva kuna Mwari nditi saka muri kutoku deep nasi saka munhu amuzivi kuti anombova nizvi ndozvandati Prophet Madungwe is more than zvamuri kuona nditi sakura kuti zvoni Bishop Kev vakasataura kana kuwirirana neshoko renyu mimi havana kubva kuna Mwari. Chukuwirirana ndatabva chiwirirana pa of course tine patrukuti Prophet Madungwe you're my brother right? Yeah. Let us read first Timothy chapter 6 verse 16. Who only has immortality dwelling in the light. This is referring to God. Who only has immortality dwelling in the light, which no man can approach unto, whom no man has not seen, nor can see, to whom be honor and power everlasting. Amen. Alright, pane imwe inonzi naJona nditi kachinyora hakuna akaona Mwari. No man has ever seen God nditi animation that verse. Jonah achinyora. The revelator, but I saw a revelation. My books are no one has seen God. Apedza. Bible does not contradict, guys. Suffer my parents. Bible no guys. And kuna zvakadaro. Bible it's one word. But pakuya inonzi revelation. Kuti saka zvadai tuita se yamatera kuti hakuna akaona Mwari nditi. Ndo yamuda ndi answer nditi. Ndikuyi answer nditi. Saka todzokera Moses apane panombonzi akaona the back. But John futi akuti akuna akaona futi Mwari no man nditi akuti no man has seen God ndiki but Moses akati Moses akaona back akanotora mutemo kuna Mwari Moses nditi but then Genesis chapter 18 tunoti pachinzi 3 angels akari pakati achinzi ndi Mwari nditi then tine Genesis chapter 32 Jacob achinzi akaresla kumusoro kwe the Bible kunonzi he wrestled with the angel. Ndobva zvasara zvakadaro the Bible mbaraliga rakadaro nditika zvapera nditika then Jacob pachinopera that verse nditika anozoti I was spared, I have seen God face to face. Saka takuti Bible ro contradict no ari contradict kurati vari kunzi men ma ordinary men say I'm not a man but manzi no man saka kurati ukatona nditi ndakaona Mwari I'm not a man zvakapera fusto because no man apana kunzi munhu. Alright, so but I'm more than a man. But I'm now more than him because a real man cannot see nditika because manzi no man na John nditika but those are kutaura ndika is able to see nditika but ne vanhu vakamuona Mwari saka kuti vanhu ivavo they are more than so zvandapotana ngati kune vanhu vari more than zvamuri kutoona. Alright, saka ndaudzokera pa question ya Ango said yawabvunza kuti are you the Bible? Munhu ane season anonzi the Bible. Okay, what is the Bible? Alright, the Bible it's Christ was the word and Jesus bali bali bana John. Alright, tikaona tatuona what is the Bible? Tatuona Jesu nditi.
This is not the Bible. Not in the I am not the Bible. Zviri in the because these are papers and it again. Turas zvakanyorwa. The earth shall pass away even is. So in other sense, the Bible, the word Bible comes from Biblios, general book. This is a Biblios. Magazine it's a Biblios. Yes. Piseta it's a Biblios. Yes. My book says the difference is Holy Bible. Yes. You understand? So the Bible is not the word of God. Am I correct? But the Bible contains the word of God. Yeah. So akafanira kuti imvura. But kana mvura yabuda aungagoni kudzoka uchisimudza uchiti imvura. Ndizvo. But izvo imvura nekuti mvura yacho iri mukati. So when you say imimi mukati mimi, you are the Bible. And I ask you what is the Bible, Mvamati? It is Christ. It means you are taking on the position of Christ. Right. Even if you remove Christ and put the Bible is the word of God. When I ask you what is the Bible and you say the word of God, and you are the word of God, then it means you are replacing yourself with Christ, who is the word. Right. Word answer the person. Now, when we try not assume the word is inerrant. The word is infallible. Correct? The word is beyond mistakes and beyond any errors. Kureva kuti pane chinhu chinonzi munhu nechinhu chinonzi umwari, umunhu neumwari. Alright, let me explain. Manunzi, why Prophet Madungwe released that statement in the Bible. Yes, Manditika. Alright. I am a paper. Manditika, akanogadzirwa pano panyika. Pane nonzi logos nerema. So ichi ndochi logos. Alright. Saka this zvinhu zvakanyorwa Manditika. Alright. But parunzi prophet is equal to the Bible. Tikumorevei. Manditika, hatsikureva mapepa. Aimona zvinhu zvakaiswa mashoko. Ndatotsanangura kudare. Handizvo zvamatsanangura. Mashoko akaiswa Manditika. Chiri kunzi the Bible Manditika. Mashoko andikuenda zvavo noti every month antirulisa. Message direct from God. Because this zvinhu zvakanyorwa zvaMwari direct zvaitaurwa nevaprofita Mwari zvazvanyorwa Manditika. Saka is equal pakuti zvavari kuuya nazvo Manditika is the voice of zvaikuita muprofita kuti aizoya unyora inini hangu handisuya ndozonyora pasi Manditika sezvaita kuti ponyorwa pasi ndipo zonyora tsamba Manditika. Saka true kuti I want to ask you one question. I'm coming with the direct voice Manditika kuti God vati zvakare. Saka is the same way that yakamutaura kuti Daniel akati Mwari vati muchaenda kuexile prophet way what Mwari va rejected the word usati mashoko aMwari. Saka it's equal because it's mashoko aMwari whether ayakanyorwa mumapepa ayana kunyorwa it's equal guys. Saka what is the difference? Let me ask you the prophet. Imi mabvunza kakawanda. Prophet ndoda kuti mumbovabvunzawo one question yenyu yamurudawo vabvunza. Because it seems like he's asking a lot of questions. Akabva kuUkraine. Akabva kudenga. Saka tiri bvunza yakawanda. Chivabvunzawo wenyu mubvunza. Apa but why kuti mwabvunzeka? Toda kubatsirana nevanhu kunzoko kuti vanzwisise. And I think zvinogona kubatsira zvakanyanya. Imimi definitely munawo ma-questions amune muchitoti muchivaona vachishumira ana bishop Kev. Mune muchitotarisa wenyu muchitoti ko ndeipi according to imimi zvamune muchinosangana nazvo naMwari direct. Chimbovabvunza iwo mubvunzo wenyu wamunoti ende muchivabvunza hamusi kudirecta kwavari. Toda kuti nothing personal. No, it's okay. Muri kuvabvunza muchitobvunza nemaprophets nemabishop nemapastors out there. Unfortunately that kuya muri kutika it's something which is beyond to propose normally. Andina mubvunzo. I have met the man of God, the bishop today. Okay, which is very correct. Tamita today. I can say andina question what to ask. I know inini vandu vane mubvunzo. Because makabva kudenga. Which is good. Sense. Okay. I'm not saying it's very it's good, but to speak the truth ndasangana nawo today. Ayo but imimi out there kune zvimwe zvinoitwa nemapastors. Ndosandati I see personal. It's not personal. But imimi you can
ask kwavari kuti pai zvinoitwa nemapasta zvakati munozvionahere vane chizvitire question because ndakamboiansawo dimension yangu okay imbonzoiwa nyaya maristband kuti vanozviona semaristband mahollywood zvakambomira sei? Is it biblical? Is it what? All right, that's a very good question. Ndogona kuipindura ndichiti zvemaristband zvezvo. All right. You don't understand on Paul na Peter. Vaitoshandisa mimvuri yavo. Kama vanzvisa. Vachitoshandisa maaprons avo mahandkerchief vachitoita se vachitopora. But on Paul vakanga vasingagadzire. Vanga vasingagari pasi. Kuti let us make my aprons. Kuti aite zvakati. Zvinhu zvaingouya yamambotaura the rema word would come to Paul. Kuti Paul tora apron wana vanhu vawandisa nguva yaenda but namatira munhu yako zvotoitika ipapo zvotopera ipapo. Zvanga zvisingazoestablishwe as a doctrine. Anything that is established as a doctrine must be backed up with the word of God. Saka you see kuti vaakuzviita izvezvi chimbavha ukororo. Okay. Exactly. Mwari angashandisa prophet Madungwe kana inini kuti marwara tora mudzi yedamba ndizvozvo wototora mudzi yedamba muzore ronda iroro rotopora zvotoitika zvishuwa but hazvisi kureva kuti wese aita ronda takundotora mhodzi dzematamba tounganza totengesera vanhu kuti mhodzi dzematamba mukachizora pamaronda. It's now merchandise, it's now business. Ndosapa pane ndaitaura ndikati vari kuita zvemaristband ivhangeri renyama ndezvepano panyika. Vari kuita zvema-anointing water, anointing oil chete yaigadzirwa ne5 maspices. Anointing the anointing oil in the Old Testament yaigadzirwa vana cassia, vana calamasi, vana olive oil, etc. But iyi manje ende chinhu chese chikara changoitwa. You see this bottle arina charina chinhu chese chikara changoiswa brand name chikaiswa pricing, it's not business. We are working profit. Okay. Saka you are profit muruti kudi ne vari kuzviramba kuti uchimbavha ndabata bekuti ukangoona chete pane brand chimbavha. Ndofunga ndakambotaura neAngosei ndichitaura kuti not all churches are churches. Okay. The Bible says you must measure. Okay. Kuti murukwana because ndakataura ndikati alright, let's say maybe mwari kuti ipa vanhu Hollywood no problem. But it's a surprise with the 10 years, it's not longer. So you are agreeing ipapo. I remember business. Vakadaro futi. Exactly. Same zvamurutaura ndo zvatakaita futi pa last interview yatakaita vakataura the same. So panapa tichivhara chirongwa musati mavhara. Question yamazoti ndibvunzwe ini. Prophet. Tinodzokera pakuti imi mati this is the word. Okay. And you are the word. Are you the word? No. Amurunza pari kunziwa right. Zvakafanira kuti muprofita aita achitaura Old Testament ndidika. Pani pembo kuti kana even Paul New Testament ndidika. Maigona unzo Paul achiti I Paul ndidika not I ndoti zvakati ndidika. Because pari kunzi the word ndidika. The spirit man zvairi kutaura ndozviri kunzi not this flesh yamugona because I'm made of two ndidika. Zvakafanira kuti chiri kutaura chi this body I fear tomboita anongoro talent Madungwe akazvara karejiso pamakopa bandidika. But the spirit man iri mandira ndidika iri kutaura izvo mashoko ya the rema yemutaura ndidika ndo iri kunzisika because aya mashoko aMwari ndandota zvese ndo zvandiri kutaura. So are you the word of God? Zvandiri kutaura is the word of God. Zvamuri kutaura is the word of God. Not this body. But you are not inini handisi but zvandiri kutaura the spirit made Mwari vakati prophet ndikaparidza ininika ndichispika the word of God. I'm speaking the word of God. Alright. Zvasiyana zvekuti inini I would declare myself. Alright. Mashoko angu right. That's the Bible. Right? Mashoko angu that's the Bible. Because mashoko angu ari apa mazomapa makachenda. Mashoko angu ari aiwa pama wristband nepavataura apa aiwa nepa 45 saka it means prophet na bishop tinokwanisa kungobatana tikatopfurira mberi tozosiyana pakuenda kudenga apa panyaya dzekuenda kudenga apa nekudyana Mwari. Vachira pachiti vakadya. But mbichana ka ndiri kuona bishop angu
mazonatsonzwisisa nyaya yacho tikaramba tichisangana tichikurukura sekudai. No, zvinoita ndezvekuti if we are discussing the things of God, haufani kuenda uri defensive. Okay. Haufani kuenda. That's why mchona ma Pentecostal preachers. Right now, if you ask them after what I receive, if you ask them where is heaven, if these people wakakunganira vakafa, where are they going to? They cannot answer. Right. My Pentecostal preachers, if you ask them, if you die today, where will you go? They cannot answer you. You understand why? It is because avade kugamuchira dzidziso. Amapanzisa. Saka pese vanhu patinosanga tichitaura zvaMwari, unofana ku ini pandato yakuno ndaenda ka empty. Okay. Amapanzisa. So that I can receive. It's not all the time that you have to put. Sometimes you offload so that you can receive. So if you want to grow in the things of God, you let your heart be prepared to receive. Arimona kuzvadzisa pane zvandatodzidza kuti vari kupengereka zvavo but apa vagona but apa vapengereka. Ndakumba ndodzeya arimapanzvisa because you have got the heart to learn, the heart to receive, and by so doing you go far. All right. Mashoko renyu rekupesira pachirongwa chanhasi prophet. Kune vari kunze uko. Yeah, Prophet Madungwe remains zvavari. We listen God, our boss. The devil is at work fighting us, fighting the work of God, but we shall soldier on. Because Akatshedza is saying, continue with the work of God. So we say to all churches, repent, and all the saints, repent. Stop prospering the gospel. Vanhu ngavazive the word, vanhu ngavazive Jesu. Chichiudiwa naMwari kuti munhu agone kurarama. Unoita mota, but uri chifeya zvina zvazokubatsira, you go straight to hell. Zvokuda vanopatsira napapa vako hazvitori mufuto mubhaibheri kuti papa, because papa zvikuru waGod. Because it's a Roman Catholic way kuti papa pope anditika tinowani zvakaona Nigeria neCatholic zviri waGod, which is idol worshiping atitoidi. Saka vanhu repent, follow zvokudiwa Mwari. Vanhu let us read the Bible daily. Okay. Be prayerful, be fast anditika Muchita zvamwe. Aiwa, tinotenda neshoko renyu ramashumira. Bishop, mu 1 minute, shoko renyu rekupesira kune vakakuteererai. Tinongoti Mwari ngavakudzwe for this discussion. Kudzidza kunobatsira, we grow by learning, and munhu kava munhu ari open kudzidza unotora zvakawanda. Kava nenguva yekuteerera Bhaibheri rinotanzi kurumidzai kunzwa asi munonoke kutaura. Saka it's not all things that I disagree with Prophet Madungwe. There are some parts that I've agreed with him. Kupengereka God bless you. Aiwa, tinoda kutendai nenguva yatanga tiinayo pano pachannel yenyu yamunofarira. Aiwa, kana wakasati wasubscribe pano ndo pachinovhiyiwa, ndo patinogadzirisa nyaya dzacho dzese. Vamwe vangabvunze kuti taitirei chirongwa ichi. Ndechekuti tinge tiri tinodzidza, tichidzidzisana uye tichibatsirwa. Ndichivimba kuti tabatsirwa. Aiwa, from Uncle Saint na Prophet T Madungwe pamwe chete vakabatana na Bishop Kelvin Nyamakanga. Aparizo tichiti much love.